saka pane this issue yendikuverenga pasocial media pedu kutaura kuti pane mwana ana baba vake was an absent father during the time yaikura nekudai anditi but now moms vacho is claiming no, your biological father is supposed to be there, but moms are, according to what I'm reading here, is moms vacho vanemwe murume. Saka between those two fathers who are supposed to receive utsambo rumwana uyu, amene muneona senda. Right, but not tap on the map. But I'm going to answer this since why wonderful in terms of the work that I do, but I'm also going to answer it in a biblical way. It's going to be unfair and it might piss people off. Scenario iri papa, if not correctly, mwana uyu baba wake vakangoroa moms wake vakabaya. Moms vakatosara vachita mwana, then along the way she got married to a guy, and this guy saw mwana from akudza mwana. Akudza mwana aitawo zvakanaka, mwana ada kuroorwa. So for mubereki to have done a good job rakadaro rekuti anorera mwana asiri wake kusvika akuroreka, then this deadbeat father shows up from nowhere, or like you said mai vake vari kuti baba vako vanofanira kunge varipo pamaroro to avoid kutaura. So a scenario that I once witnessed was that pakatoitika maroro, baba varipo, stepfather vakaramba kupinda, stepfather vari I will be there anyway, arorerwa kumapangu, I'll be there to support my daughter, because kana anzi akweva sons akweva nemashizha aro, and this man was responsible for the versus baba vangu a deadbeat, and for some reason this deadbeat father showed up entitled. Mwando wangu avananga kuroorwa, and for someone ananga achizoti ndozvoda kuti antu yakadhakwa kazhinji kacho, so that they will face vanonga vachitaurisa vanonga ana bamino chichi, but vasvika paipai mwana akabva aroorwa apedza, and rusambo rwemwana was not even expensive, because one of the things that I realized later was baba vomwana chacho vanga vasitorina sei parusambo rwemwana, havana chavanga vangoripoka, mai vacho vanga vasitombona maplans ekutomboti mudhara apiwe anything, but engorinya kuti vazoavoida kutaura kuti wakarodza mwana wangu ndisipo, mwana aroorwa paipai ade, then pamari paipai mudhara koko yangu iri kupa nzayo imimi yenyu haipo, in the sense yamukufungira kuti iripo. Vanasekuru hanzvadzi dzamaomuzi anga dziripo, padzatanga kutodzodza mboti yo hanzvadzi dzedu hauna kubvisa kana damage. Akarooreswa nemari yanga aroorwa mwana wake. In other words, he walked away with nothing. But culturally and religiously, the Bible inoti kudza baba namai kuti mazuva ake kurarama panyika awedzero. Hapana parinomboti kudza. Yes, there is a verse in Ephesians inozoti vana kudzai vabereki venyu muna Mwari, which means that if your mother and your father vada kukukudza but vada kukurera but vachikurasisa patsidzo dzaMwari, you are supposed to disrespect them, but not in a manner ndide zvamukutaura, but unoti aina andikwanisa kuti zvamukutaura. I'm saying this to say, baba, because we don't know what happened between the mother and the father. That's why moms vakatoinsista baba kongawe dai mai vakanyotadzirwa, or it also takes two to tango. Maybe the mother understood that kuti baba ngavawe, because kudza baba wako even vanga vasiri mulife mako vanga vari mulife mako. This goal that we have yekufadza Mwari, that's why chinhu zvakaoma sekuti zvakaoma sekunamata. Some of the things that we do zvese to make sense to our carnal minds, has make sense, but appealing to a spiritual person, you're supposed to forgive. You don't go ask people. Then scenario number 2, the father, the real father was there. He came, left a girl was but anger system left man, and the mother was married. He was there. Vapedza kurora,
akati mari yese iri kufanira kunge ichiuya kwandiri nini ngaiende kuna stepfather. Stepfather wairamba mari iyeyo ndazviite mwana ndowako. Mudhara akati aiwa, I'm thanking you for being there for my daughter. It can never be enough. Mudhara varamba akati zviite chichichi. Mudhara munhu angatongoti nemadzi akati alright, kana mukuramba mari iyi noti imari varora, I'm going to take money from my pocket ndokupai maoko. Andikuona kuti these are scenarios akatosiyana kuti these are fathers. One has realized that ndakabhaisa ndakasiya mwana, but this man played the role that I was supposed to play. He's supposed to be appreciated, and no amount of money can ever be able to appreciate, but just acknowledging that panepe yaroro mwana wakarera torako wangu. But mudhara as well akaramba rama ndikuida mari. Mudhara akati that I will give you money from my pocket. I will give you money from my pocket kana usukuda iyi uchiti zvinokunozotaurisa ndokupa yangu mari from my pocket. So ndikuti when you are raising kids, remember that episode that I did whereby we are purposefully not having kids is to avoid scenarios ekuti mwana pakuzorora kwemwana wekomusikana or pakuzonorora kwemwana wekomukomana panokutanga kucreate confusions. We are trying so much kuti kana taita mwana we are going to stay with the parents. As parents chizera mwana wedu to avoid confusions akadai. So ndikuti to answer you, I believe kuti baba vanofanira kunge varipo, vanofanira kunge vaine sei parusambo rwemwana wavo even vanga vari absent. Yekuzopiwa iyo kuti anozopiwawo mari, then it's up to my elders anenge aripo, but baba ndo baba wemwana. It's unfortunate that you was not there, but imbeu yakaropafadzwa naMwari. Even yakaenda zvayo pa deadbeat, you are still supposed to honor your father and give him his dues. Iyewo kana asina kukwana, we can choose to take away that money. Let it be. Because at the end of the day, arisi dhiri kai. Amususwa pamota ka. Mukuradzadza zviga, zveculture, nekubatanidza ukama. You can take that money and still go with it, but it doesn't nullify your role just because Maria Pure Baba, Mabasha Baba aenda kana baba wasina kuchengeta. That's between him and God and society and whatever. But iwe semwana never get between divorced parents. Even if they try to pull you, it is so, play your role as a kid. Because bakadana na vaviri ava, iwe wangostori mabhora oyo, wangostumuripo, and zvavakatadzirana uchiri mvura uri mudumbu ramai vako, hazvinenewe. In as much as you might feel grieved by having an absent father, pane song ya Obechari waiziya yekuti dedi hamuna moyo imi. It's fine. You might know baba wako anotogara kuunity J watori neimwe mhuri, iwe uchidza wakaJonas. It's fine. Tikudzoka pakuti this cycle of hate between the hate SAR2, hate HATE na hate HURTE, it has to stop somewhere. And personally for me, I would choose to. I want it to end. Pandiri nini. Hondo dzemumuri, I want them to end. Pandiri nini. Hondo dzababa na mai, I want them to end. Also, when you are marrying into a family, pamemchita getting to know each other, bye-bye. These are the questions that you have to ask muno wako. Both be very careful of the family that you are marrying into. Because marriage yako, utano wa marriage yako, unoto affectwa nekumba kwa waenda or nekumba kwa watorera. Anona, look at how the mother is to the father, and then look at the father, how the father is. Because look at how the father is to the mother. That's how he's going to treat you as well. It's a simple mathematics. We are, but at some point we need to break that cycle. So, to cut the long story short, pamaroro ngaringeri zuva rinobatanidza navanhu. Even vanhu vanga vatovengana vaiva ndo musi wamunofanira kunge muchibatanidzana. Noti kuti mukwasha ranga kutozotete vako vaive kuchitungwidza vaiva handidi kuvaona. Just because vanhu vatadza kunzwanana pamanegotiation. Harisi dhiri remota. Hamusi kutengesana uroro panapo. Hamukuumba ukama. You get it. So,
it depends with families, but if I'm to have a say in any of that, I would always say baba ngavanga varipo ngavapiwe his due. Kana ari munhu anofunga, he will do what is right. Kana asiri munhu anofunga, it's fine, musiye abaye. Let not be the beginning of a new life for you. Itotanga ine problems kudara. You get it? So kuma church, kudzimba, ma societies, when you are advising on these things, let's not put our lived experiences in this. Someone once said on a video that ndakamboita akati motaura nezvemarriage you also remarried. I think I'm more qualified to speak because I'm biased. I'm not speaking from a lived experience and enough bitterness towards my wife, you know. So let's do better. Answered. If you make sense in detail, Baba.